Welcome to the closure. We are here in Chinoyi. I'm going to speak to the father first. Agata sarudze kuti paitwe madini test ndiya. Ndini. Eh, chakakosha kudzana chikwani. Iwewe kungotanga nekubatira chikoro. Takuda planned pregnant. Andika wazvipira here kuda zvine zvangu. Andika ndakabata zvinhu zvakawandisa. Maniswa. Mukundizisa. Ndedhiwi ndiyani. Mukundizisa. Ndakaremerwa. 12 o'clock. Not reachable. 1 o'clock, not reachable. Mukundi sisa. 26 August, ndio pakaitika manana yekuti ndio yandisvitsa chi? Pa DNA nhasi, munzwa. Hanzvadzi Teresa, mune chekutaura here tisati takupai maresults? Handa chekutaura. Ndatomirira kuti mutongovhura tongoona. Okay, I have the results with me. Oh, yeah. I'm opening the results. We need now to know whether this alleged father is truly the biological father or not. And the result read kuti the probability of paternity is 99.99%. Wow, amai, muchishona tiri kuti admire ndiye muridzi wemwana zvisina kupokana. And then she is on the. All right, Mr. Admire. Ndiye muridzi wemwana zvisina kupokana. Abo, ndinangana kuti